Ini ndatendawo muzuva ranhasi nezvandaitirwa naMwari, zvandandisingafungiri, zvandandisingazviwi kuti zvichaitika. Mukati merori zuva ranhasi ndamuka ndiri pamusha wandogara ndichiita basa randandichiita, asi pazoita nguva yekuti ndanzwa kurwadziwa pano pakuvhu apa richidhonza zvisingaiti, zvodai anga ari mazuva 2 zvichidaroka. Zvine kodzero dzekuti munhu anga achiverengwa mukunoparara. Asi pasina chinguva pauyo umwe mukoma wangu andandichitaura naye pawaya, ndopadarika vapostori veZvapupu vachidarika nerodhi ndiri mukati mekurwadziwa, achitotaura kuti iwe uratidza kuneta indapa. Ini mukoma wangu indirogwadziwa, handisi kukwanisa, chitombomira ndorara. Saka vana baba vanga vari mberi vadarika, vana mai vachiteera vari mumasure. Ndopasvika vamwe amai vakasvika pandandiri, nai baba, isi tiri veZvapupu, tiri kufamba tinamatawo, tiri kutsvaga vada kugamuchira Jesu. Ine kugwadziwa kwandachita ndikati pane muprofita here pakati penyu apa, ndokunomuona. Kanzai waregai tivadedzi. Ndopavadedzwa vana baba vachipinda mugedhi, vachitanga kuimba vari kunze kwegedhi. Vachipinda mugedhi vambva vatanga kuimba vari mugedhi muya vakamira. Saka ina mhandanzai wagarai pasi apa, vanga vasati vaziva kuti ndirogwadziwa. Amai havana kunzwa vana baba ndoona sekudaro, vasati vaziva pana mva ndagara pasi. Vaimba baba vambva vatanga kunamata. Ndagara pasi ndanzivhura maoko ndakagara, vanamata vakandibata musoro baba. Pavanopedza kunamata vachinosumuka, ndichinosumuka ndazvibaya-baya paguso, ndinzwe ndiri kunzwa here kugwadziwa kwevo. Saka ndangoti ndipewo testimony zvaitika mukati mairori zuva raMwari kundoshamira. Haleluya. Tinotenda naiwaya 2-3 andati ndingopawo testimony. Amen. Rugare kuna vanotenda. Rugare kwamuri mapostori. Ini ndikutenda vana mapostori adarika mukati mezuva ranhasi. Ndagara ndiri mupostori ndionamata, asi ndionamata zuva remasochishana. Rufaro mamuri. Asi vangosvikawo nepavangatirwa kana matira vamwe, rufaro mamuri. Asi anga ari pamuprofita kaungonyenyedzi, ndobva yapenya nekuti ndakagara kure akati apa baba pane nhau yekunetsa pamberi posonye rudzi rwamakaberekwa. Asi muprofita asanangura nhau igere paro parangu, rufaro mamuri. Asi nhau yekunetsa inotitambudza, asi sunungura ndisati ndaiona, asi chiedzo chaitaura ndinotenda kuti Mwari achandisunungura. Saka naizvozvo ndakangomira sununguro kuti Mwari achandiyambudza.